Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Passion Java achinyomba Makandiwa achimira naED Mnangagwa. See full video. Ama one. What I've learned in life, life is too short. Unovanonzwisa kuti vanhu vakarovera muupenyu ka vanhu vakarovera nekuda kuzviti inini handinzwaro ini ati inini ndakapenga ini haa inini zvanditori ndizvozvo life haidaro. Do you know kuti vanhu vanodivorce ka, they don't divorce because wabatwa chichaya nyama kunze kwemarriage. Paunoda kuda kuti aiwa nsirini kana kuti aiwa handiti sorry iwo wakatombondidai paya paya, munhu anokusiya because wakumuita balance. Unoziva kuti mastreets emuZimbabwe ari kuvava, mufundisi wenyu ari kuita vanhu mabalance. Inini hangu, I would say kungobvuma kupusa, it's a gift. Even nyika yese yakawina, ofoira ka, vanenge vawina chii? Ungopa vanhu zvavari kuda kuti amana haakuzozvikombera naMwari akuita, because inoitika ndechekuti ukangoti Mwari haana, haachazi Mwari. Even ukauya kati Mwari hapfeke nduwe, nduwe yangu yakanaka kudarika yaMwari, unenge watoita era. Hazvisirizvo. Ukangoti Mwari hakwanise chakati, haachazi Mwari. God is complete, so you can't come out and say Mwari hapfeke Versace. Never put Mwari mucomparison of anything in life. But zvinene nangu, ndiri muyouth, ndiri muyouth, ndinoziva kuti President ED, pandakabhelievha kuti uyu mutungamiri ari kuenda mberi, vasati vapresident vaiti vakagara so, vakagara so, vavari papawa ipapo vachiundura vachiti uyu Emmerson uyo, hey, akadai akadai, president aingonyemwerera. Havana mboti nandinzwaro inini, aiwa, inini ndiri chibaba, ini inini ndakarwa hondo. Havana, vaingonyemwerera so. Zvaperazvo, vaingonyemwerera so. Hapana pawakamboona one day achibuda achirova vhidhio achiti aiwa, ndikuyazokobora Zimbabwe, ndabudiswa muZimbabwe. Aa, muupenyu soka chingopfava so. Even murume wako akakutadzira namukadzi wako akashaisha, ingopfava so in life. Life is too short to be angry, to be wanting to be chibaba kana chichinyi. Ifani kuti zvemaskits ndakasira mufundisi wenyu, ndaakurira atokumberi kwaMadungwe. Ndakuita zvekuparidza rwangu jet yangu city to city muAmerica, ndizadza angu Florida, California, New York City. 14th of July I'm going to New York City, ndingoparidza angu shoko raMwari. Pamashoko anga ndauya nawo nhasi kuall maZimbabweans ndeyekuti life is too short. Inini contract rangu reGucci rakapera, ndakupfeka hembe dzandoda. Even zitractor iBalenciaga, ndo yacho inenge ichinzi Balenciaga, zishwadaudo nezi ebhubheudo ukarangorwa majai baba anobuda. But life is too short, enjoy life. The Idiosyncratic signing out.